nezuro vanhu veZANU-PF vanga vakadya nduru vaita kudya gaka vachicomplaina kuti why Hichilema asingade kuuya kuZimbabwe ari kungotumidzira vanhu even ane anything chaanenge achida. So nhasi ndiri kuzoona nyaya panapa yekuramba ichingotenderera ichitaurwa yekunzi puppet Zambian President Hichilema has tails between his legs sent former VP of Zambia Kavindele to Zimbabwe to beg his elders in Zimbabwe to support the bid by Zambian Sam Monzele Maimbo, who wants to be president of African Development Bank. Hichilema must cool his heels first. Ndo mashoko akatanga kutaurwa nevanhu veZANU-PF vachisimbisana vachicomplaina futi zvinekakurwadza kungotora kuti ivo kana vane chavari kuda kuZambia unotoona president wavo atoenda mbuni otofamba otoenda kufambira zvinhu zvake, but Zambia kana ine chairi kuda haisi kuenda iyo, iri kutumira vanhu haisi kukwanisa kusvika panzvimbo, ende zvinova izvo zvinhu zvakareza fiye futi kuti vakutanga kutyati. Saka Hichilema kana kuSADC summit kwacho agononga asiri kutouya futi because of maitiro avo vanoita zvinhu kuti iye ari kungofokasa nezvekuvaka nyika yake nezvepresident kunyika kwake, but president wavo pakada kuti anything anosumuka iye otoenda iye ikoko. Ndo nyaya yakavarwadza. Saka ndikuzoona vanhu vekuzambia vachari kuzopindura vari kuti Zambia since Kenneth Kaunda has stood with Southern Africans, Mwanawasa then now Hichilema during the Mumba report, Zambia was left alone to speak for you all. When you say SADC is useless, leave Zambia out because we have never sided nor congratulated your oppressors. Fake election win. Ndo mashoko akabva abuda ikoko. So ndiri kuzoona vanhu vakawanda vakadozoda kutsvaya kuda kunoonesana nemukomana uyu. Ndiri kuona umwe ari kuti ko why mimi muri kutrita former president kunge chimwe chinhu kunge street kid. Ari kutaura kuti aiwa Lungu must be in prison actually, not sleeping at home. Zvitori nane zvaari kutoitwa, ari kutonzwirwa tsitsi nekuti munhu kutoti akaparamura hombe ari president. So ndiri kuzoona futi uyo George Charamba anova iye spokesperson wa president Emmerson Mnangagwa ari kuti your thinking is woefully behind, update your software young man. Ndo mamwe mashoko azotaurwa nepapasi pacho anga ato ekutotukana. Unoona zvine zvimwetiko nyaya yekunzi Hichilema haasi kuuya, painozoperera kwacho pane pakuudzana magara moyo, ndo zvinhu zvinenge zvichingoitika. But nyaya yanga iripo ndeyekuti vanhu ava vanga vari kurwadziwa kuti why Hichilema asingauye iye, kapana kuda kuti anything anotumira vamwe. Izvo zvari kutumira vice president, former vice president kuti aende kuti anotaura navo kuti vazopiwa support yavari kuda. Iye haafa akauye, why? Ndo nyaya yanga iripo. Saka vabva vapindurwa kuti iyo Zambia nenhingirikini hazvichikidzane. Ndo nyaya inenge ichoti vanhu vanochinzi vamwe mapresident vane zvakawanda zvekuita, but venyu kana vasina ngavafambe vega vachienda.